Ndine Ochilo Regina. Ndine Ochilo Regina. Ndikujua chini kama hii. O Masamba Jack Madema Mbiti. Miyanga ndiwo kase nyamuvi. Batho dora ngori wenya chavunga. La kutambo wa mtanda. Hada hune hava kuchiniwa chikona maini. Dzikaraidza kuti china chikona maini. Ndichidziya uchiridziwa dzingoma dzachikona zvezvi. Vatanga vachichina mimwe mirenje vahura nevasidzana yavabharera. Vasikurya edzisani imwe khadha edzisevo ene ndarineti zvikoni vathu vari kasokodha edzise ene. Nazvo zvachifasi tovari afaridzi kuchitu. Ritikotowana vagokoko raridzavo kana chichitu kana ngobhandera zvezvi. Richichina. Havakharadzanga vamwe mutuku. Vava chiri udwa rao chisindiwa ndotohora ndarati chikona ngori usiku achiri mundutu. Vada vandu vera vari khadha turidzera mutambiri pedzi. Andotoridza mutambiri nebusiku buchikutwa ndotsinda ringari hai mani khadha ridomperekedza uya mara avangatoeni chuya vatoridza chikona chavachato chaya ngopfa uri vatakarera kuridzereka ngana vantu vanochina vazvifuna.